Right, but maSongs amakabirwa na iCandy angasvika mangani sekuona kwenu? So far aimba ndichinzwa because zvinezvi tongoti i3 koko iCandy used to come pa chill out achingogara zvezvekuti anongosvika ongogara mwana wekuti sideline with everyone anga ari panzvimbo because of neappearance yakanga ari panguva iyoyo because zvakanga zvisina kumirira zvaro. Ndakatodzoka inini ndichitoti ndichitobvunza vanhu kuti ko iCandy ari kupi, ndatomusuwa mwana ndobva ndaudzwa kuti iCandy adzokera futi kumadrugs akuita zvedombo. Asa before ambita zvedombo aitoita dombo. Inini I remember iCandy achitaura kuti mumwe musi akanditi zvoni aitaura nyaya dzake achiti da kumboloda badness. Inini 00 kuloda badness handikuita se handisi kuziva ini. If I give you my numbers evanhu vari kumbari izvi muwabvunze kuti iCandy aita sei munokutaura kuti handisi kunyepa and I'm not lying. Saka ndakatotsamwa nezvaangaita cup clash achinowina nemaSongs angu cup clash airova maSongs angu cup clash kutanga kuti azonzi anomentwa kunzi munhu ari kuonekwa kuenda pacup clash akatotanga kutopinda osa ndairwadziwa so mukoma Sparks achinzi madzimai munogona inzwa iliriki matured achiti maSongs akawanda anoimba akaiba maSongs akarekoda 3 koma freestyle mamwe anenge achirova wanenge akanyorwa ega ana freestyle yaakambonyora yaakaimba fanika song yaakaimba achiti hanzi zvoni ndikati 1 ndoda kutanga ma1 yakamugwinisa cup clash ndekamwe kamwana so kari kugetoko ndakutokanganwa zita rekamwana ikako. Woyo, wagwan. Guys, mazwano ndikuvhura hombe ine mazwano ndikusquatanudza nyika. Ndakatumwa kuzosquatanudza nyika. Ndafunga last time ndaita interview nengomufana so anonzi Vibes T angabirwa uyangasina kubirwa anganyoreso maSongs naMadzimai iCandy but haana kuzokwanisa kubhadharwa sekuita nekwangaita neteam yebottom camp, team yaMaster H. Then pamaSongs akabudiswa naMadzimai iCandy pane 3 marecords akabudiswa zvakanaka anga ine quality anga akasponswa mavideo zvozati pane mhenedza dziripo ana Jazino ngokapindira muzvinhu pakati pamavideo chaiwo anonakidza but the third part project here ndeyekuti kune maSong kana kune mamwe malines anga aripo anga akabiwa and muzoona nhasi ndina Asian Black anova iye anga akabirwa maSongs aya saka ndimbokurukura naye ndimbonzwa kuti vakasangana sei naMadzimai uyezve upenyu hwaivatriita sei wai akazodecide kubira iwo asina kubira na Lady Squander asina kubira mamwe maartist but akadecide kubira Asian Black. Sa Asian Black naye panapa tichikurukura tichionesana zvinonakidza kana chinge isiri hanzvadzi yako yabirwa zvonakidzwa achinge asiri mwana wamai wako ari kutrayawo kupusha marounds ake then obvaita seobva abirwawo simba rake nepower rake zvizvi zvinakidza zvichisekesa zvichinzi DJ Sparks makavenga nhingi but industry inofanira kuva fair kuna everyone even kuma upcoming artists kuna asingazikanwa because ndo watinobelieve kuti ndo future yechinhu ichi saka takavaurayira vachine muvhu hazvifambe zvakanaka hatifaniri kuti mumwe munhu akawana mukana wekuenda paspotlight akudzvanyirira vamwe ichi ngachive chidzidzo kune vamwe vanhu vachazoenda paspotlight kuziva kuti ukabira munhu song yake ukasataura naye kana ukanyosa munhu song yake ukasataura naye tinozokuteera isusu takusquatanudza nyika. Saka but before ndimo ndatanga nambobhiga panapa anonzi Regman Style akandibata ka DJ Sparks mungona song yakabirwa mwanasikana uyu and Regman Style asikumufadzawo because ndi artist anorwa musambo unonakidza singeti but zvazvizonakidza chiona rimwe ghetto youth chitengera kutora advantage rimwe ghetto youth maghetto youth ese akafanana tese toda kuenda kumberi tese toda kuisa food patable saka ngatizive zvekuita before tisati tazoya nedrama nakutange drama munhu wese anofanira kuwana zvinoenderana naye saka ndina artist wandinaye panapa ndisati ndamuintroducer
Alright, hanzi naMeek tofana big futi malot ndiye mwaipushachi this narrative yekuti vanhu ngavasabirane vanhu kana uchienda kumberi ndakumberi zvakanaka usina munhu wabira usina munhu watsika because wakatsika mumwe munhu azvitofambe zvakanaka ngatingoti tane zvakanaka muindustry tichienda ngati idiwe neindustry iri ball for everyone anenge arimo ndika saka dakuti timboplay masong ari panapa ndakanzwa especially song yekutanga nja player number 1 isong yacho ine malines akabiwa naMadzimai ichibirwa Asian Black saka chaiplaya panapa then tobva tazoplaya imwe song yaAsian Black kuti nyatsoconfirm munhu weshuwa ndiye here anga anyora song iyi then tobva tazomupisira instrument obva aimba toyatsomeka sure kuti ndizvo here munhu yatorova here kana kuti munhu ada kuclaima kuti masong ndake iwo ari masong amaMadzimai because kakufanana mavoice karipo futi saka gendakanda playa song inini yandakatanga kunzwa yanga ine malines anga akafanana nemasong manyowanani amaMadzimai. Boss Wheeler, DJ Ino, Chibabai, DJ Keto, DJ Ino, telling me about Ndakambomuchengeta bochka sadza nemagaka ndovanda kutsanangurira kuti vane daka ndoda kuzipanya dzemadhaka dzavakavaka boss panashe vaudze kuti vavenge tovapa nyararai panotaura chimama. Right, kuna vanotera mangoma echeyo vakanzwa masong manyowani aMadzimai iCandy ndofunga 4 lines idzo matodzinzwa Boss Wheeler, DJ Ino, Chibabai, DJ Keto, DJ Ino, telling me about Ndakambomuchengeta bochka sadza nemagaka ndovanda kutsanangurira kuti vane daka ndoda kuzipanya dzemadhaka dzavakavaka boss panashe vaudze kuti vavenge tovapa nyararai panotaura chimama shila uchikona tasimbisa taivaka boss kushanzi vanonetsa toro vaendesa kumusha vanotsina basa totikusha chimbonyararai panotaura chimama shila uchikona tasimbisa taivaka boss kushanzi vanonetsa toro vaendesa kumusha vanhu vasina basa tovafusha tipatani chinyowanika vanovenga kopai takaliita munjitera saka sarai ndakutuma chenji yangu wandidzinya torai anenoke pakupinda saka lokai kana ndakuremera vari kumusha kokai kana uchifunga nchakupindura katukai kana bato rangu rakadyiwa kabudai kana ndaudambura mutemo kasungai kana iri roi oniraja kaizai kana kuri kubika saka ndini ndakutumai kana ndiri fast or slow saka sarai kana nchikukotsirisa saka meseradai kana pulo guys mawana saka muri kunzwa panapa munhu wamunofana kucelebrata ndiye mwene wesong zvinhu zvandiri kuita izvi nyanga dai angari maMadzimai wakabirwa song ndaiuya panapa achiti musabire maMadzimai song yawo geto yuti inenge rakasvinwa richitaya kunyora song richitaya kupusha kuti zvake zvifambe iwe wakaona spotlight usatora advantage yekutsikira vanhu vari pasi zvinhu ngazviitwe neway yazvinofanira kunge zvichiitwa nayo pulo. Boss Wheeler, DJ Ino, Chibabai, DJ Keto, DJ Ino, telling me about Ndakambomuchengeta bochka sadza nemagaka ndovanda kutsanangurira kuti vane daka ndoda kuzipanya dzemadhaka dzavakavaka boss panashe vaudze kuti vavenge tovapa nyararai panotaura chimama shila uchikona tasimbisa taivaka boss kushanzi vanonetsa toro vaendesa kumusha vanotsina basa totikusha chimbonyararai panotaura chimama shila uchikona tasimbisa taivaka boss kushanzi vanonetsa toro vaendesa kumusha vanhu vasina basa tovafusha tipatani chinyowanika vanovenga kopai takaliita munjitera saka sarai ndakutuma chenji yangu wandidzinya torai anenoke pakupinda saka lokai kana ndakuremera vari kumusha kokai kana uchifunga chakupindura katukai kana bato rangu rakadyiwa kabudai kana ndaudambura mutemo kasungai kana iri roi oniraja kaizai kana kuri kubika saka ndini ndakutumai kana ndiri fast or slow saka sarai kana nchikukotsirisa saka meseradai kana ngoma rangu rakunakidzai tambai kana ndiri driver webhazi kapakai kana ndakubati
ndakawedzera moto mumadzimai kana zvakubata zvitoma zvenyu tumai kana ndakuvhara pamadhiri iwe zvimbai kana tumatsaga tuchinetsa demotemai kana musingade kuvapa kanyimai kana vakudedza iwe ganza iwe rambai kana mandizvidza vachitaura kainzwai hai muchibabai shongoma ravo redzai mukomachabalaba vanonetsa vese pandai pandai kana muchida kuziva tangai chimbonyararai panotaura chimama chilautykona tasimbisa taivaka poskushazi vanonetsa toro vaendesa kumusha tanotsina basa totufusha chimbonyararai panotaura chimama chilautykona tasimbisa taivaka poskushazi vanonetsa toro vaendesa kumusha vari vasina basa tovafusha mwana chapindira akavapela yuti gara wava. Oh, who is calling me? Ndiri pagraft. Saka anyway, iyi song yakanyorwa naAsian Black. But ine maparts akanga kubiwa naMadzimai. Zvinova zvinhu zvine evidence public secret. Hapana munhu asi kuzviziva zvinhu zviri public. Hakusi kuti ndiSparks. Sparks haana mhosva. Sparks ari kungoya kuzongoti pangove nejustice kumageto youths. Munhu wese ari kufila kuti no handakatsikwa nanhengi uya pano titaure zvinhu zvigare zvizikanwe zvive pachena. Saka iyi ndo song yakatorwa naMadzimai bva vabatanidza bva inoita kubottom camp sine bva gadzirwa video nyama zvokuti iri geto youth iri ranga rakutoraswa pazvinhu zvacho hapana credit hapana chinhu. So iyi song kai yatanzwa ndika sada kuti tinzwewo imwe song yakamboimbwa naAsian Black so that tinyatsofambirana netime. Big boy, alleviate beats. Oh yeah. Ooh, yeah. Daima taura ndiripo, daima taura ndiripo. Daima taura ndiripo, nyaya dzacho idzi dai ndadzipedza ndega. Daima taura ndiripo, daima taura ndiripo. Daima taura ndiripo, nyaya dzacho idzi dai ndadzipedza ndega. Vakandigara dare, zvikanziya paupabude. Vawaridza bonde, vachideketera pasi pemunde. Hanzi haurorwe, haurore, ukabata ichi hachebude. Uchatenderera hauone, ukarwara iwe haupore. Hanzi mwana wawiri, haubate mwana asindane vaviri. Daima taura ndiripo, daima taura ndiripo. Daima taura ndiripo, nyaya dzacho idzi dai ndadzipedza ndega. Daima taura ndiripo, daima taura ndiripo. Daima taura ndiripo, nyaya dzacho idzi dai ndadzipedza ndega. Makandivenga ndozviona, kuti yamundide ndozviona, munondishora ndozviona, manje Mwari vari kuzviona. Nai Mwari we, vanhu venyu ndovayesa kupiko. Nai Mwari we, vanhu venyu ndovayesa kupiko. Saka ndati, daima taura ndiripo, daima taura ndiripo. Daima taura ndiripo. Guys, ndofunga muri kunzwa kuti artist uyu anotogona. Ndi artist akangofana nawo futi naMadzimai. Anodawo support muri Zimbabwe. And hapana ghetto youth inofanira kudzvakira rimwe nekuti hakuna ghetto youth takakosha kudarika rimwe ghetto youth. Ndo zvandinoziva inini. Saka pakazotanga pane mamwe maghetto youth ada kungwara-ngwara kudarika mamwe maghetto youth. Ndo panotanga kuita problem. So ndofunga muri kunzwa kuti Asian Black anogona. So now zvakarekodwa kustudio tazvinzwa. Satapinda idi panyaya dzedu kuti kuri kuita same. Dakumbomupa rhythm ambonyatsorove iye anyatsobose tinimisa instruments atamutsvagira one bad rhythm.
ndakutanga ndambodya sadza nemagaka ndofa ndakutsanangurira kuti vane daka ndoda kudzipwanya dzemadhaka dzavakavaka bosi panashi vauze kuti vavengisa kaka ndakuremera vari kumusha kokai kana uchifunga nchakupindura katukai kana bato rangu rakadyiwa kabudai kana ndaudambura mutemo kasungai kana iri roikonera chakayesai kana kuri kubika saka ndini ndakutumai kana ndiri fasi uri slow saka sarai kana Pulo oyo tanga ndambodya sadza nemagaka ndofa ndakutsanangurira kuti vane daka ndoda kudzipwanya dzemadhaka dzavakavaka bosi panashi vauze kuti vavengisa kachimbonyararai panotaura chimama chilaut kuona tasimbisa taivaka bosi bushazi vanonetsa toro vaendesa kumusha vana vasina basa tovapusha chipatsani chinyowanika vanovenga kupai takalidha muchiteera saka sarai ndakutuma chenji yangu wonditinyatorai handinoke pakupinda saka lokai kana ndakuremera vari kumusha kokai kana muchifunga nchakupindura katukai kana bato rangu rakadyiwa kabudai kana ndaudambura mutemo kasungai kana iri roikonera chakayesai kana kuri kubika saka ndini ndakutumai kana ndiri fast uri slow saka sarai kana nchikukotseresa saka mbeserarai kana ngoma rangu rakunakidzai tambai kana ndiri driver webhazi kapakai kana ndakubatidzira moto mumbadzimai kana zvakubata runoko zvenyu tumai kana ndakuvhara pamadhiri iwe zvimbaiwe kana tumatsaka tichinetsa demo temai kana musingade kuvapa kanyimai kana vakudetsai waganzwe werambai saka farisai imi farisai kana pane zvamoda kuona fambisai kana muchifarira mujolo shandiswai kana ndakunakidzai mesetererai saka inzwa kiglari hatisive ndari vaudzi patafura hativhari newo ndafiti tofamba munjanji saka hatitambeka nevasina mari iwe Pauro wandifungisa Sauro zvichiudza moyo ndochema netariro iwe hausimbi ngasi une gauro saka ziyarabuda prokuta zvakatangira kumbare zvikabudira kufiyo kubuda mugeto kunobata samuriwo geto richishanda iri samande mudiro zvakubuda zvekata kutoita madiro iwe DJ Sparks funga hombe varatidze kuti yava zvigone ngoma dzemadhara vadzigone saka vaudze ngoma kandi nemakoso miyafi stand like a man me know me a woman but me stink like a man take care of me mama so she not need no man laugh a full of bag to drip ya bag a man yeah listen in a man me na fino man we pango receive ngoma ndo itamunana saka ihombe ngoma ihombe ire ndere madhara vanovhura hombe so call me the alpha call me goddess pamadzimambo call me your highness unozviziva kuti ndina violence yakubata ndakuratidza kuti we useless saka Don't people. Hey, from top. Yeah, pattern in my inspiration. I'm expensive styler. Asian black baba. Big up on yourself, Patex. And I can see it. Patex. Okay. Ndakutanga ndambodya sadza nemagaka ndofa ndakutsanangurira kuti vane daka ndoda kudzipwanya dzemadhaka dzavakavaka bosi panashi vauze kuti vavengisa kana ndakuremera vari kumusha kokai kana muchifunga nchakupindura katukai kana bato rangu rakadyiwa kabudai kana ndaudambura mutemo kasungai kana iri roikonera chakayesai kana kuri kubika saka ndini ndakutumai kana ndiri fast uri slow saka sarai kana nchikukotseresa saka meserarai kana ngoma rangu rakunakidzai tambai kana ndiri driver webhazi kapakai kana ndakubatidzira moto mumbadzimai kana zvakubata zvidhuma zvenyu tumai kana ndakuvhara pamadhiri iwe zvimbaiwe kana tumatsaka tichinetsa demo temai kana musingade kuvapa kanyimai kana vakudedza iwe ganza iwe rembai saka farisai imi farisai kana mune zvamoda kuona fambisai kana muchifarira mujolo shandiswai kana ndakunakidzai mesetererai inzwa iwe king lari hatisive ndari
vaudze patafura tivharire newo ndafiti tofamba munjanji hatitambeka nevasina mari iwe Pauro wandifungisa Sauro zvichirwadza mwoyo ndochema netariro iwe hauzi mbingasi une gauro saka ziya rabuda pukuta zvakatangira kumbare zvikabudira kufiyo kubuda mugeto kunobata samuriwo geto richishanda iri samari mundiro zvakubuda zvegata kutoita madiro saka inzwa DJ Sparks vhura kumbe uvaradzidze kuti havazvikonde ngoma dzematara vadzikonde saka vaudze ngoma kandi ndemakuru somiya stand like a man me know me I woman but me think like a man take care of me mama so she nah need no man laugh full of bag things will be a bagaman yes you know no man me na fino man vekwango varoziva ngoma ndoita mnana saka ihombe ngoma ihombe dere madara ino ihombe comedy alpha call me goddess maMadzimai call me your highness usazviite kunge uri righteous ngakubata ndokuratidza kuti ndine violence unozviziva kuti ndiri gudu kana ndatsamwanine ndiri rudu kwenyu kushona munoiti juju asi kwedu kushechi tinoiti vudu saka zvino basa rei kana nchida kugu sandisaisa imimika vana manyuzu asi kana muchida zvemujolo shandiswa hai mamunyatonzwere malines ari panapa imi mukutaura tichiko ngoma dzedzi dzichabiwa nepa right mune Zimbabwe nofunga ndandimadzinzwa and right now zvinoda kuita ndika tada kuti tikase timbokurukure nemusikana ndada kuti timbokurukure nemusikana timbonzwa kuti zvakamira sei anonzani akakurira kupi but still once again big up yourself Regman more works king I'm sure ndazokufilisa maworks Regman atorwadziwa kuti no chipo ichi chingangobiwe nemumwe munhu akangoendawo zvake pasina kuti DJ Sparks vambokurukure nani na sister saka sister muri sei ndiri bored DJ Sparks muri sei uri sei upenyu upenyu uri right satapinda kuti song yakazotwa sei zvakafamba sei mubvunzo wandinawo pekutanga ndewekuti anombonzi Asian Blacks ndiani Asian Black muimbi akakurira kuGlenview ndo kwandakazvarirwa ndikaenda kuchikoro ndikadzidza paGlenview High 2 nepaGlenview 2 Primary ndakatangawo zvemimhanzi zvikare and akanga kari ndichiri kunzi ndichishandisa zita rekunzi ani Rasmaji saka but kunudze kuti unobva kuGlenview ndika unoziva anonzi King of Red ndo Glenview ndini ndovaziva King of Red saka King of Red mukusiya mwana chibirwa mangoma muriko King of Red biskwai alright saka wakatanga kuimba nemakore mangani inini kutanga kwangu kuimba ndakatanga kuimba ndiri kuma grade 6 alright and then but kutanga kupinda mustudio ndakatanga kupinda mustudio nda form 4 that was 2011 ndo ndakatanga zvekupinda mustudio tonzonda kuimba and my first single yanga yangu na Regman Styles. If you go and check on Regman Styles page pa Facebook Regman Styles pane song yakaisa inonzi Uwe ndo one of the songs andakatanga kuita ne imwe yandaitawo zvemusikanzwa zvangu chingoitawo I don't know kana dzichiriko kunzoko nekuti handisisina alright asi yemusikanzwa yange yakaita sei yenziji yemusikanzwa mama lyrics acho ndakuta ndichikangana kana unozondiremind ndozozvifunga ndazingoti dzekungoimbo zvezvekungoti just mess around mapinda mustudio and maSongs wayo pamwe azobudi achienda kupi and stuff saka angoriko maybe achiriko pamwe vanhu vacho vakatirekodha vakatofa we don't know alright but inspiration yakabva kupi inspiration yekuti utange kusoti handizvinezvi ndoda ndozvigona ndambozvitawo okay inini inspiration yangu okay first of all ndichitanga kupinda mustudio I was an R&B artist ndaida R&B ndaida vana Kisha Cole ana Beyonce ndo vanhu vandaiteerera inini so ndakatoenda kustudio ndichitoimbawo R&B dzangu idzodzo. But then ndasvika kustudio I met these guys and they were amazing. Alright. Vanhu vavo ndakatanga kufarira zvavaiita and they told me kuti you know what
you can do this. All right. Awusi msaladi yo. I met Regman Styles ikoko kustudio though taizivana zvedu kumba but zvekustudio zvazvizvimwe kustudio the Regman Styles one, and then I met Natty O and Magical. All right. So ndo vanhu vandakatanga kuteedzera, ndo vanhu vandakatanga kufarira ndichivafollowa. Then by that time vapasitanga kupindawo takuteerera maJamaicans and stuff takuenda chinodaro. Ndokupinda kukaita saka ndo vanhu ivavo ndo vanhu vakandigroma. Ndingatoti ndaitova kuphotocopy yavo at that time, ndichitoti zvinhu zvindozvigona ndokwanisa kudzidzira ndokwanisa kudai so. Alright. Tichata tichingo pane nyaya yekupisa mazuva ano tozodza tidzoka hedu kulife kwenu kuti makazomboita sei but recently pane nyaya yekupisa and pane song yenyu kunzi yakabiwa naMadzimai yatakanzwa malines nesong yanga muchiimba kuti zvakaita se zvakafanana and aisi one song pane imwe clip so yanga ina ngwambi vari kumasession awo anoita mafreestyle session then song yenyu futi yakabuda futi ipapo ita se ichiimbwa ipapo what imimi ukama hwenyu naMadzimai wangokamomira se makambosangana sei? iCandy ndakasangana naye 2001. iCandy ndakamuona ndaenda kuchill out 2001. Sorry, 2021. Sorry. Ndakamuona 2021 iCandy. Ndaenda kuchill out kona iri kuMbare uko. Ndakanga ndasainwa this promoter anonzi Boss Wheeler. So ndaenda ikoko iCandy used to come pa chill out achingogara. Zvekuti anongosvika ngogara. Mwana wekuti I sideline with everyone. Angari panzvimbo because of ne appearance yakanga ari panguva iyoyo because zvakanga zvisina kumirira zvakanaka. Maona. And then patime iyoyo and ndasingazivi kwari kugara but vanhu vese vaiva panzvimbo iyoyo vanogara muMbare imomo they could tell me iCandy ari kugara muStreet and ndaita zviramba because of zvaanga ari anditi then inini ndaona kuti inini Mwari vandikomborera panguva inoyi promoter wangu andipa pekugara anditi vari kundipa mari kuti I can afford to help mwana wandaona because iCandy aishowa talent anditi and then ndobva ndati mwana uyu anogona asi ndikasamubatsira mwana uyu Mwari vandipawo ndinenge ndaita utsinye because panapa paroratidza kuti hapana munhu ari kumboda kumubatsira. Maona because zvechokwadi kuti muno muZimbabwe kashoma kuti mwana musikana anoonekwa talent panze apa obva atosimudzirwa ipapo zvasiyana netu vana tudiki tuvakomana uko makamboona zvinoitika kuti vakomana uko kashoma kamusikana kanogona kungonakidza panguva iyoyo zvobva zvotonzi kanogona but kuti vamusponse vamusimudze kashoma especially kana asina vanhu vanomumiririra. Maona so I took in iCandy and I put her under my wing. All right. iCandy was always there pese pandinenge ndiri ende ndasingatomusiye ndaitomuita handbag ndikaenda town ndina iCandy ndikaenda kupi ndina iCandy so ndakasvika patime yekuti fela youth akatanga kuuya kustudio kuchill out kona then ndobva ndati iCandy naFela youth they are same age so vanava havana kusiyana anditi but ivo ma sisters havana ukama vana havatomborina kana ukama Fela youth aitobvawo kwake kwaitobva iCandy aibvawo kwake kwaitobvawo but I think mukufamba imomo pane kwavaimbozivana kunenge kuchitongwa izoko handazobvunza ngo I never get into those details wana because zvinhu zvasina basa neni panguva iyoyo ichataingoita ndechekuti ndakagadzira family yemusic anditi so panguva iyoyo ndakachuza vana vadiki kuti inini rikandifambe nevana ava vadiki ava because vandipe problem anditi indongoenda ndozviitira basa rangu aho record my songs angu ndo ndichizviita but that time ndaita zvechikoro ndaenda kuchikoro ndaita zvenursing iCandy ndaitoziva ndichitoita saka iCandy ndaitogara naye musame house anditi iCandy ndaitova neroom yake kuti aikwanisa kurara uko but aitochuza kuti ndoda kurara nemi mainini anditi and I didn't see anything wrong with it ainditi mainini and I didn't see anything wrong nazvo ndaitoti mwana ari kundifarira so iCandy got to a point yekuti akatanga kunditeedzera voice chairo. All right. But nini andina kuona anything wrong with it at that time
I felt like unozoti zvinonakidza sometimes kuona munhu anokuadhowa so nokuti kana kamwana kakatanga kudressa the way you dress unotanga kuzvifara kuti saka kamunhu aka this person envies me kau ndo zvandakatanga tapana iCandy and I tolerated izvozvo panguva iyoyo ndisingazive kuti my way ndikurera imbwa nemukaka. Then ndobva ini ndakatanga concentrate nekuenda kuchikoro but panguva tanga tiri tese naICandy ndaitonyora music especially this song yaari kuimba yekuti anzi ida kutanga ndambotya sadza nemagaka maSongs aimba kuma-cup clash nekuma-freestyle aiita kuma-radios and stuff. Ndainyora maSongs iCandy akarara pambed achiridza ngonono ndakapfunya chisero pamatiles so kuti ndisakotsire ndisabatwe nehope. I had everything I wanted panguva iyoyo asi ndaishanda DJ Sparks ndichiti kana nguva yakwana music ndichaita sei ndichaibuditsa ona ende panguva iyoyo I didn't feel like zvinhu zvangu perfect maona because ndiri munhu uyo kuti ndikanyora song nhasi ndoda kuiterera kana ka5 kana ka6 ndikaona isingaite ndidzokera futichi nayo ndonoita sei ndonoigadzirisa ndo zvandaita panguva iyoyo. iCandy ndaifamba naye ndotobva kunyora song yangu kusanhasi makusei ndotogeza ndobuda ndakurara ndopinda mustudio iCandy andikagara pacheya aimbere akabata bag rangu asina panguva iyoyo anga asingaimbe aizongotiwo he in there ozongotiwo one song kana kuti ozongotiwo kana kuti chi but maSongs ake aimba kana zviri kunyorwa negrade 0 but amwe asoda kuenda hangu ikoko asi nini pane imwe nguva yekuti ndaitoimba naye maSongs pane song yandakatota collabo naye iCandy ndichitomuzoti apa daiso anditi ndichitoti ndikugurumochi mwana then pachibva zvese izvozvo zvichibva zvapera nditi saka iCandy munhu wekuti aiziva. Imagine munhu anotanga kuona song iri pafoundation iri skeleton kusvika yazobuildwa yasong yekuti inoterereka munhu iyeye munotanga radze kubata lyric by lyric anotonyatsoibata. Then zvaitika muna 2021 zvakaitika 2021 up to I think to 2022 I'm sure wasamagara mese for almost a year na iCandy. So zvinizvozvo tagara iCandy ndobva ini ndatanga kuconcentrata nechikoro anditi ndobva ndatanga kuzvidzosa kumashure kupi kuita zvemusic anditi ndatanga kuzvidzora zvekuti ndakatozomova from kwandaigara ikoko naye iCandy but iye patime iyoyo airatidzwa kuti munhu acha sei aanani pa-well-being yake even health yake anga aanani maona saka adaro iCandy ini ndakabva ndatoenda kumba and I went far away ndakatosvika papoint yekuti ndakatomboenda unyazura unogara unyazura ndichipedzisa zvechikoro zvangu after that I started going to work anditi then ndadaro ndakatodzoka inini ndichitoti ndichitobvunza vanhu kuti ko iCandy ari kupi ndatomusuwa mwana ndobva ndaudzwa kuti iCandy adzokera futi kumadrugs akuita zvedombo asa before embere zvedombo aitoita dombo inini I remember iCandy achitaura kuti mwe musi akanditi zvoni aitaura nyaya dzake achiti dakumboloda badness inini 00 kuloda badness handikuita sei handisi kukuziva inini maona so zvimwe zvezvinhu zvokuti zvinongondirwadza kuti mwana uyu ndakambozama kutomubatsira chaiko saka makadzoka anga mumadrugs ato serious. I remember ndakatombomuona mwe musi so ndichitofamba zvangu ndatoti mwe musi ndichipfura nekumbare kumpedza namoko ndichidzibva kumusika ndichienda kutown kana asida kukwira kombi daufamba ndakamuona iCandy aine tsvina ari pakati pavakomana ndakanyara kana kusvika padhuze naye ndobva ndangoti kokuenda kwandiri kuenda ndinodiri kudaro ndinoregedzere yangu bva ndaenda kwandaenda anditi even right now zvandiri kutaura izvozvizvi if I give you my numbers evanhu vari kumbari zvimuvabvunze kuti iCandy aita sei munokutaura kuti handisi kunyepa and I'm not lying and iCandy munhu wekuti anobuditsa manyepo mukanwa make akakunyepera imimi aiwa munobvuma but angari madzimai zvekuti madzimai iCandy anombobvira endawo masowe iCandy iart raakangoitawo but nichandoziva ndechekuti ukaita zvinhu uchimuka Mwari zvinokudzokera
maona zvinhu zvese zvindakanga ndisina kana nguva yekuti ndoda kuzvitaura kana kuti zvinhu zvekuti zvakanga zvangobuda mandiri but chakazonyanyondirwadza mukoma Sparks munozva kuti chii iCandy munoziva kuti ndakamisira message ashuta video yesong yangu inini inonzi ndakuda kushanda yakaimba naMaster H yavakatora that video ari mu ambulance. Song iyoyo it's my song yaakatora akaimba word from word kusvika kwokupedzesera iCandy. Ndakakomenda on that song ndikati ko iCandy ko chii haufa uri kuita sei mwa wangu nozoti akanipindura kuti chii aikaka. Alright. Saka nepaimbo na Master H pamba ine papambari. No. Kwa Master H ndi kwa Master H. Which means Master H anga asingazviziva. Master H ana zvaanotomboziva Master H. Master H antotiwo atotora munhu ane talent. Because Master H aripo pakungotiwo akaonoka zvinonakidza zvitoti movement yake iende kumberi. And he is not wrong for doing that. But chaasiri kuziva ndechekuti anenge achidhila nemaskeleton nemaskelem marevep. Alright, aiwa Master H anenge asingazivi kuti anenge angoti no ngona angatigadzira chinhu obva tonomuna kuti imba song kutonakidza. Ikutonakidza anga asingatombozive izvozvo. Munyaya idzi. Atorina kana idea. Amo Master H izvozvo no. Nyaya iyi iri pana Candy even nyango maproducers ese akamurecorda and whosoever. Hapana anozviziva until today kusvika musi wandataura hapana munhu aizviziva kunze kwehama dzangu inini nemafriends angu. Alright, but masongo amakabirwa na iCandy angasvika kumangani sekuona kwenu? So far aimba ndichinzwa iko zvinezvi tongoti E3 masongs acho. So what I'm going to do on my next video ndiri kuuya nemasongs acho toisa iCandy apa yoiswa yangu apa ende zvinhu izvozvozvo handidi kuti nini ndinotore masongs iwayo DJ Sparks mimi ndimuchataura naproducer agokuigirai masongs because inini ndikanotora munoona kuti aenda akanorekodha. Ano masongo ekudhaya tomaziva. Akato ende masongs aanotora the funny thing is kuti ainotora masongs akarekodwa kudhara ko wadi kutora notebook nai wotora kana ndisina kumboimba ekuti animbofe ndakakubvunza aona. Saka zvakandirwadza because inini ndanga ndiri panguva yekuti no ndiri kumbozvipa time yekuti music yangu immature handiti maybe zvandiri kuimba zvina musoro maybe izvi hazvina musoro munhu akatotora advantage yeizvozvo maona. Because munhu mumwe nemumwe ane nguva yake yekuti anonyatsonzwa kuti zvinhu zvangu zvaita munda wangu iko zvinezvi svika chibage changu chasvika ndakuda kukohwa. But how do you feel mumwe munhu ouya okutemera? Makapesa kuonana rini? Na iCandy inini hangu kutaura chokwadi iCandy ndakapesera kuzomona 2023. Right. Kuzoonana kunyatsoonana tichitaura soka. It was 2023 akatouya kumba kwedu iCandy kuGlenview. Achiti ndauya zokuona ndobva ndatoti okay chi it's okay mwanangu waita bo watoya uzoda se watoya uzondiona ndobva takapesera kunyatsoonana but kutaura naye tichipindurana ndakapesera kutaura naye muna December. Akandifonera DJ Sparks midnight ndina mama wangu chokunyazuroko vanditi makadi zvenyu muri kundiziva kuti ndinani here ndinoitwawo madzimai kana kuti iCandy ndikanheya unondishura kuenda unondishura unofunga ndakatomti unondishura ufunga kuti handizive voice rako here inini uda kuzviintrodusa kwandiri nini. Saka ndakatotsamwa nezvaangaita kucup clash achinohwina nemasongs angu airova masongs angu cup clash kutanga kuti azonzi anomintiwa kunzi munhu ari kuonekwa kuenda pacup clash akatotanga kutopinda osa ndairwadziwa so mukoma Sparks achinzi madzimai munogona inzwa iliriki matured munozoti achikompeiwa natanya tsotsi so and you know ndairwadziwa kuti guys if you knew kuti Tanya Tsotsi is 150 billion I don't know better than iCandy because she anozviitira zvinhu zvake and she's real maona ndairwadziwa kuti havana vari kutovharira mwana atori netalent vachitoda zvavo tsotsiri apa ari kuima masongs angu ndopa aizotumirwa mavideos nevanhu vakuti naiwe ko haufa haisi song yako here ndongovavharavhara bcause ndasina energy yacho panguva iyoyo. Alright, but still oneka iCandy anenge anobheliva mutalenda renyu
munokwanisa ere kumuregerera mutanga kumunyorera mamwe masong because aramba achienda kumberi? Inini hangu handidi kutaura kunyepera yangu inini handirwadziwe, handitomborwadziwe nekuti zvinhu zvandinonyora inini handikoperi ende handikumbiri zvinhu chipo chandakapiwa naMwari. Saka mumwe munhu akauya kana iCandy akauya achiti ndinyorereiwo, ndinomunyorera. Da kuti mumubvunze musi munomuona pandiri kutaura pakoya akandifonera akati ndiri kukumbirawo kuti mundinyorerewo song inonakidza. Gesa kuti ndakamupindura kuti chi ndakamuti uya ndikunyorere, ndichakuudza kana ndamuHarare uye kuSouth Park kwasisi vangu ndikunyorere chi song. And you know what, ndaida kutomunyorera zvesho. Chandaida kumunyorerera inhau itoda unoti mwana ane nyadzi here kana kuti haana, but still kunyora ndenda toita sei, ndenda tonyora ndotomunyorera, taura neni zvakanaka ndotokunyorera. Saka chakanyanya kubohwa yapa imimi inyaya yekuti zvoni makabirwa asina kutaura ndobva ndatomutsiura abva atotaura rafu, but aikaka akatanga kutoti aikaka, ndobva azondipindura imwe meseji yange yakanzi zvine izvozvo. I don't remember ndandanyora kuti chi, akati zvine izvozvo. Ndopa ndakatanga kuona kuti mwana uyu ane magatsi emuroyi mwana. One, uri kutopindura rafu munhu auri kubira chinhu. Tichitaurawo nenika zvakanaka iCandy. Ndaitomubvunza iCandy uri kuzviitirei zvauri kuita? Usadaro iCandy. Nditaura naye zvakanaka. To a point yekuti ndakatozopesana natotsamwa. Mona. Ende munoziva zvainzondirwadza ita sei? Hani ndataura naye tosadaro. Usafunga kuti ari kuregedza ka. Ari tonobuditsa imwe futi. Yako futi iwewe wataura iwewe. So which means outside kunzwisisa what inini ndoita problem kangu but unofunga kuti maybe ndendakavenga munhu ndisina kuvenga munhu. So which means pamasong akawanda anoimba akaiba masong akarekoda 3 koma freestyle mamwe anenge achirowawo anenge akanyorwa ega. Haana freestyle yaakambonyora yaakaimba. Fanika song yaakaimba achiti hanzizvoni ndikati 1 ndoda kutanga ma1 yakamuwinisa cup clash ndekamwe kamwana so kari kugetoko ndakutokanganwa zita rekamwana ikako. Kana vanhu vachizoda ngavandifollowe page rangu ndinovapa zita rekamwana muridzi wesong iyoyo. Haisitoimbori song yake, kana freestyle yake yaanonyora iCandy anotaura kuti haana kana 1 ane chisong chake chekumasowe chaakambotorwa video na Templeman. I think the Godfather I think. Ndo vakaiposta I remember achiimba akapfeka magirazi so. Ndo chete song yake iyoyo dzekumasowe so. Ndo chete song yake iCandy iyoyo. Chete 1. Zvimwe zvese dzimisofa hangu dzandanzwa zvangu ka. Dzandanzwa hangu handitombodi kukunyebera handidi kurwadziwa. Zvimwe zvese zvanenge achitongonyora anenge achitoba. Neimwe yandakaona imwe nyowani yakatoimba yaitotukwa nevanhu kunzi koma lyrics acho ari kupi. Wakuzoti bowa. Ngoimba chorus, hausi kuimba kana verse. Iyo ameno zita rayo kuti inonzi vanhu vakatoiona vanosvika vachiona yanenge akaiswa karuva so. But no believe kuti maMadzimai vari talented. Madzimai. Matichi? Kuti vari talented, vane voice yekuimba yekuti wakawana munhu anovanyorera anokwanisa kutonyorerwa masong zvavo zvakafamba zvakanaka. iCandy ane talent. Anotogona and because ayanga asitomborina talent in the first place ndaisambomisa in my circle. All right. Ndikade ndakatongomsideline kudhara kuti uyuyu akadhakwa. But ndakaona talent manzwa. Ndakanyatsoona talent maari so. Kata uyu mwana uyu so. Mwana uyu ndikafamba naye nezvandiri kuwana panguva inoi. I think anoenda kupi? Anoenda kumberi. Tikatoti mwana awana pekugara. Maybe ko nezvakustartawo life yake achienda kupi? Kumberi. Achienda kumberi. But handina kutombozviziva kuti ndatozviziva. But inini inango ndofunga sekudayo kuti ini chinozondibohwa ndechekuti munhu unoda kungwara-ngwara. Hapana chakaipa pakuti munhu anonyorwa song kana munhu agone kunyora song agona kuimba because tinana silindino andonzana ana song wane yakambonyora. But pakawa nepeace because anotobelieve mamuri kuti makaipa ndogona kunyora. Pakawa nepeace kwamuri akaya kwamuri akati sisi I'm very sorry pane zvakaitika and I'm really sorry nezvakaitika zvese but ndinoda kuita se kuti mupote muchinyorera masong ndichiimbawo munokwanisa here kumuregerera then motanga kumunyorera masong. Ndomunyorera. Akati achikumbira ndinotomunyorera but chandiringoda ndichoti ngaakumbire ruregerero. Akangokumbira ruregerero rwake bo kondochengeterei grudge. Anditi ndochengeterei grudge because I know kuti nyangwa achenza abaiwayo aimba iwayo Mwari wachangondipa mamwe akawanda. Indi kana tinge tatodaiso ndauya kwamuri mukoma DJ Sparks mawana atotanga. Bozi inangu ndonase kuti keke rakakura
ende mangona ngoya chicheka keke rake achienda ende muri Zimbabwe inokwanisa kusupporta iwewe uchitogona uchitorwa music yako uchitasevana muri Zimbabwe ichikusupporta at the same time ichisuporta futi iCandy bodzi vanhu vazhinji havanyatsondinzwisise my sister pane chitaura baba kuti vanofunga maybe handidi kuti iCandy aende kumberi kana ndakumuvhiringidza nekoni but nechiti no zvinhu zvine maitirwo azvinoitwa zvinofanira kuitwa newei iyoyo kwete kuti iwewe ukaona platform kana ukaona spotlight wakutsikirira vamwe vari kumashure wamaisimbisana nawo wakuimba masong avo wakuita sei munhu akakunyorera song achaona credit achete sei ndobelieve ini kuti every ghetto yoiti rakakosha munogona kuti imi motonyora masong enyu moimba moperforma vanhu kufarirai iye iCandy uye momunyorero song yake muchingoita semuchienda muchidaro muchitomufarira but kana pakuita songe pakuita mwana wakungwara azvizonakidza ndo panotanga kuita se kuita problem alright but imimi muri kufunga here kuramba muchiita music mari masingle here amuda kutirongerawo achazonga achibuda zvakamira sei inini ndiri kuramba ndichiita music and ndo zvandakutoita from now on ndine masingles akawanda ndakakugadzirirai akati one day akati one day zvimwe zvacho muchazozvinzwira ndandine request one akanchikumbirwa kuti munogona kuzviita here maloti kana uchindiona uchindinzwa izvezvizvo haminoti mungaite sei mungaita arrangements akaita sati mumbori wecollab namaloti unomuona sei maloti inini handisi kuziva kuti maloti ndomuwana kupi but I know kuti she's going to watch this video and ndiri kutoda kuita collab namaloti because I have always been Maloti's fan. Alright. And I don't know, unozoti wakamboita sengoona your guiding angel achikumiririra panyaya dzako so and munhu uyo kuti I actually respect it. Zvamwari chaizvo. Yeah, I wish kuzoona song amoti muchaita sei kuti collab ive successful and ndingazofare singaite kuti ndakakola down chitosenderwo song yani ya Asian Black featuring Maloti zvinhu zvichazondifadzawo I'm sure Maloti kuti mune mangoma anozwisisa zvinhu zvemangoma and anogona kubvuma kuti muite collab mese because I believe kuti song iyoyo mahwan pamunosangana because combination yezvimavoice izvozvo netype yezvimai zvacho kungoti DJ ino hadi kumuona but DJ achida futi DJ ino but totandanisa here DJ ino Maloti ndachitokumbira kuti song iitwe naDJ ino just project yechete but still kaptinga mazodzo kubata DJ ino mogona kutsvaga muproducer kana oskid mogadzira mudhande renyu moita chivideo chenyu combination iyo but song iyo hit trust me ndaiblessa nayo saka pasocial media muri kubatika here vamwe vanoda kuzotanga kuzokuona vachifila music yenyu vachiziva zvamune muchiita zvakamira sei vanokubata sei pasocial media ndiri kubatika TikTok ndinonzi @AsianBlack601 and Facebook ndinonzi Asian Black. Alright. And Asian Black ina double S, that is ndo inenge account yangu, and then my page rakanzi Asian Black ana 1S. And then pa YouTube rakanzi Asian Black official. But the music itori pa YouTube kati episode matanga kuja. I was so far takutanga kuisa zvinyowani but zvamanje kutanga nasi. Zvatotanga. Alright. Amino muri Zimbabwe ingade kuziota kuti zvimwe zvokunga uri kuudzere muri Zimbabwe tisati avhara hedu this interview. Zvandinoda kuudza mhuri yeZimbabwe ndezvekuti vedway kunzoku kune vamwe vanhu vane zvipo ndisingarevi hangu inini ndisingarevi hangu inini chete ndisingarevi hangu ini daitambowana mukana wekuvacheukira tavanzwawo and please ndapota maartist vari kurira kunzoku musaendewo kunzoku kunotora masongs evana because kune ma-upcoming artist ari kusimuka ari kudzvinyirirwa because mwana aenda unorekodha song yake anodzoka achiudzwa kunzi mushini wacrash mafiles haasisina atotorwa nechibaba
ende chikanoimbwa nemunhu mukuru hachato chake ende havazi vese vachawana mukana sewandawana wekuti ndichasvika ndotaura kuti nai imi vedu wei onaiwo zvakadai maona atokrashwa dream yake maona ende chimwe chinhu futi ndoda kutenda madzimai because dai anga usipo madzimai dai ndisiri panapa zvaizvo ndosana nchitipa kuona chipi ndausinautondibira ka ndausinautambogara pana ndizvozvozvo so handikuti hangu ini nangu ndokushuvira imese zvinhu zvakanaka. It's not like ime madzimai ndakavavenga and stuff iye personal andoziva kuti Sparks anondifanira but Sparks ane zvinhu zvaasingade zvekuti nyange zvakaitwa nani ndonamupandukira munhu iyeye mageto youths tiri vashoma panaka munyika yezimbabwe tiri vashoma maartist acho mutori mashoma chingoita iti industry ingove accommodata everyone anenge anyora song angonzi chibaba makanyora ini ndakazoimbawo ndakagona so that kwete kuti pakutema muinda tinoshanda tiri tese so then pakuzokohwa pazonzi ndindarima kukohwa zvese nekugobora ona vanhu ngavapana nemacredits vanhu ngavapana nesano tese toda kudya tese toda kusimuka keke ihomberi mumwe anoyachicheka wodya woenda kunoita yaanoita mumwe yocheka wodya woenda kuenda kwaanoita matisi tatori mashoma especially vakadzi mutori vashoma zingaiti muindustry saka nyatsotambai mushe moshanda zvakanaka obviously kune vamwe vanouyawo vachida kutoda kupromotai then okulodai badness zviriko futi izvozvozvo but munofanira kunge muchiziva kuti kutamba zvakanaka kunosvitsa kure pane kuti pane kutamba mamwe matambiro asiri bo aiwa amenoti pane nhamba here dzekuti kana pachinge paida zvokudaidzewo maybe kana dzamanager kana dzaame kuti kana painewo mabookings ada kuitwa paina mwe kude kustudio makolabhu kana malota kazoona nhamba idzodzo aigona kufonera kuti my sister nanzo zvanga muchava padj Sparks ndiri panapa sinzi imi musina nhamba dzamaloti but kana muchida nhamba dzamaloti ndachozi ndichinadzo here kana ndine dzahulingende katakachinja namba ndofuna ngende dzimwe namba dzakachinja zozati pane namba dziripo ndodzidedza zvangu dzinoti 078 78 48 288 alright mune Zimbabwe ndinofunga muri kunzwa namba idzo inamba dzebasa idzo strictly business munovabata ipapo kana pachinge paine vaonotarenda vanyatsoona this interview vakatenda kuti munganasikana uyu mune tarenda ririmo roda kusimudzirwa roda support namba ndidzodzo masocial media ndifunga mamanzwa maesi pane vamwe ane maesi mamwe asina maesi munongotaya kutsvaga muona kuti ndo chaichaiyo newisdom dzenyu wamuzotadze kuona kuti iri ighost iri hatisi ghost iri munongozvionawo then mosupporta local talent because ndobelieve mulocal talent kuti local talent iroi tinogona kuenda kure naro saka thank you very much my sister for coming for passing through muchitaurawo nesu tichionesana tichitaya kugadzira nekuswatanudza industry I know kuti kana kune munhu anga achizviita after this interview achatodaro wakuzviita zvinhu in a way yekuti inobenefita everyone muindustry in a way yekuti munhu wese anosara aine achifilawo kuti no industry yedu iri safe ine kwari kuenda saka thank you very much for coming mune Zimbabwe kana chingeti first time yakusvika panapo sino subscribe please do subscribe DJ Sparks ZW then paFacebook tinongoshandisa futi same name iroro kuTikTok chi DJ Sparks ZW unongotibata ipapo anytime kana uchinge ukamosanganawo nedambudziko rekuti pana vanhu vaikudzvanyirira unoda kuti zvizikanwe nemuri Zimbabwe you are free kundicontacta panhamba dzedu dziri everyone ngo DJ Sparks contacts unodziwana ndaimbodzitaura hangu pandakazoona kuti hey at least iso effort kudzitsvaga because mageto youths anenge akuzondipinzira achingonditi mamungasei panguva inese ndamuka kunenge kuri kuma 11 pakati peusiku saka ndo zvimwe zvikuitika but ngatingosapotanei sevanhu semhuri yeZimbabwe iCandy wacho anofanira futi kusapotwa but chokwadi chirese chabuda pachena next time akuziva kuti kana chida song yemunhu handingoitori give ndinotaura nemunhu zvakanaka ondinyorera song yangu toenda kustudio toimba song panobuda song poone credit inongonyorwa kana padescription ingonyora payoutube kuti this song yakanyorwa nanhingi so that munhu yeye kana pachinge paine mumwe munhu ada kunyorwawo song anouya achimubatawo achimubhadharawo owanewo something from kunyora kwake because mawriters anofanira achibhadharwa kana usingagoni kunyora hazvinyadzise
kuti haugoni kunyora mwari angakupe zvese isu hatitoimba hatigoni kuimba hatigoni kunyora hatigoni saka tisingatoimba hazvinyadzise hapachinombonyadzisa pakuti wanyorerwa zviriko kana kustates kana kupi kuuk zvese zviriko nyika dzakasiyana siyana saka ngatisapotane guys, don't forget to subscribe, like and share. With that, we are out.